Nga zvakatochena nei. Tete. Uvuke comfort yacho iri padapa kukotsira kwandaita nhasi. Kuita kapwere chaiko kukotsira kuita kapwere zvako. Maiwe zvakatochena. Kwatochena zvino. Tamuka sei tete? Aiwa tamuka edungwe. Mamuka seiko shiri. Tamuka hangu mamuka. Yaedza. Aiwa hatimbovatai zvedu. Yowe. Iwe rara. Rara. Kwatochena tete. Mamuka sei? Tete, mamuka seiko tete? Tamuka. Tamuka Mamuka sei tete? Tamuka. Tamuka hedu. Ndatumwawo ka. Ndatumwa namama. Anzi kwatochena. Komurora zvaasati amuka. Adiwo achimukawo. Aitawo majuta netamwarora. Adzisawo mvura. Kuchera mvura. Kuita zvimwewo zvinoita mwarora. Kwaisimboita majuti zese waendiya. Ndiani aisiita majuti ekutsvaira nekusuka nekutsvaira yadhi yenyu nekukwesha matoireti. Paka pasina vanhu panokuuya kwataita pano nezvorono. Papasina. Mamusingatsvaire here yadhi nekuti uya akauya. Aisi tsvaira paruvanze ngaatsvaire ruvanze rwake. Aisi kwesha matoireti ngaakweshe matoireti ake. Aisisira mvura vanhu vekugeza ngaatisire mvura tigeze. Mazvinzwa atete. Uyu munhu akadzidza ka. Munhu akadzidza muda kutamba naye. Mazvinzwa? Chake chakainga pano chandamuperekedzera pano. Finance nekuzvara. Mazvinzwa ka? Kwete zvenyu zvekusoroti atsvaire yadhi dzaitsvairwa kudhara. Chino aiwa hatidi zvinhu zvakadaro. It's very rough. It's being rude kumwana akatakurwa. Abuse. Enda unovataurira amai vako kuti zvanzi naatete varuru. Munhu nemunhu basa rake. Izvozvionawo munhu akazvitakurako. Oziya zvingani. Kutama muyadhi menyu akadai. Zvinoita. Iwo namaini zvinoita. Mungazvidi. Miri yangu kutorwadza. Itai zvinhu zvimwe zvakachangamuka. Imakanyatsoona kuti munhu auya azvitakura. Handiti? Inini ndamunhu akurei. Pane panengati ndimuke ndichitsvaira yadhi imi muripo here nayatete. Saka ndo finance nekuzvara. Endai munoudza amai venyu kuti zvanzi finance nekuzvara. Chitsunga imuende. Alright. Zvamataura ndazvinzwa. Ini rege ndinoita juti rangu randaisimboita roklina zvimbuzi. Zvamataura ndichavaudza amai. Carry on. Ibatayo ise. Anoda kutotunirika ka. Vala totanga kutotishungurudzai. Izvozvo uchangosvika. Indaziya zvokukuperekedza ndokusiya pano. Iwe chaunofanirwa kuziya usapusiswe nevanhu pano nokuti wakaroora. Handiti? Inini ndichakusiya pano. Ndoda munhu akachangamuka so. Majuta ako ndati mangani? 2. Rechi? Finance nekuzvara chete. Exactly. Kana dai murume wako unomutaura kuti atete vangu havadi mafanizi anoitwa nevanhu pane. Ndokutotanga kunetsa kukunzi musha mune vanhu vanonetsa. Ikoko kumutsa vaenzi. Unomutsa muenzi. Zvakamboitika kupa asi mashura iriwo. Tutadzaura.